Pamusoroi tinokuchingamidza zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi toda kukurukura pamusoro pemhepo. Kazhinji tinopinda mukati mematare tonobatwa mhepo. Zvonzi pane mhepo iri kukuteverera kana kuti mune mhepo mukati mematare ako. Kana pachitaurwa nhaurwa yemhepo, tiri kumbotaura kuti chii chaiko chaiko. Ndinoziva kuti kune vamwe vanodaidza mudzimu vachiti imhepo. Handiyo nyaya yatoda kutaura nhasi yevanhu vanoti mudzimu imhepo. Tiri kuda kutaura mhepo semweya wakaipa unotaurwa pakasiyana-siyana. Kana tichitaura nhaurwa yemhepo, tiri kutaura nhaurwa yemweya wemunhu akafa. Mhepo mweya wemunhu akafa, ndava vamwe vachizoti mudzimu imhepo. Hatisi kuda kupinda ipapo nhasi, asi ngatitaurei pamusoro pemweya wemunhu akafa unouya uchinetsa mupenyu, wopinda mukati mematare, wonzi une mhepo. Kana ukangonzi une mhepo chete mukati mematare, hapana zvinenge zvataurwa mukati medare iroro. Kana munhu akataura mhepo, anofanirwa kuenda mberi achitsanangudza mamiriro akaita mhepo yaanenge ari kuona kuti imhepo yakamira sei. Mhepo inokwanisa kuve iri mhepo yechinhukadzi kana kuti mhepo yechinhurume. Tataura tichiti mweya wemunhu akafa. Saka mweya wemunhu akafa anogona kuve akanga ari munhurume kana kuti akanga ari munhukadzi. Saka mhepo inogona kuve iri mhepo yechinhurume kana kuti mhepo yechinhukadzi, nekuti tiri kutaura mweya wemunhu akafa. Zvino mhepo iyi inouya nenzira dzipi mukati mematare? Tine mhepo dzekurombwa nemhepo dzengozi. Asi kune humwe urombwa hunogona kupedzisira hwamirawo sengozi. Asi ngatimbopatsanura ipapa tichiti tine mhepo yehurombwa toita mhepo yengozi. Ngozi dzinenge dziri mhosva dzinenge dzakaparwa mukati medzinza rekwedu. Ngozi dzakafanana sekuuraya munhu, kuponda munhu. Kana munhu akapondwa, mweya wemunhu iyeye apondwa unodzoka zvekare uchinyunyuta kana kuda kutsiva kuurayiwa kwawakaitwa kana kwakaitwa munhu uyu. Wouya une hasha uchitsiva, mweya uyu unogona kuuraya kana kuparira zvimwe zvakawanda dzimwe njodzi dzatinogona kusanganisana nadzo. Ndiyo nzira yokutanga yemweya unouya sengozi, iri ngozi yekupondwa kwemunhu. Hadzisi ngozi dzese dzatinowana dziri dzekupondwa kwemunhu. Dzimwe mhosva hadzisi dzekupondwa kwemunhu. Dzimwe mhosva dzinouya nemagariro atinokwanisa kuita nevatinenge takagara navo. Tine varoora mukati medzinza rekwedu, vakaroorwa vakauya mudzinza rekwedu, vanopedzisira vamwe vave madzimbuya mukati medzinza rekwedu, nokuti vanenge vakaroorwa nana sekuru vedu, vakazvarawo vana vakazvarawo, vopedzisira vari madzimbuya. Asi munhu uyu anenge ari mutorwa. Munhu uyu tinogona kumukanganisira nenzira dzakasiyana-siyana. Anogona kuita pfuma yake yosabatwa nenzira dzakanaka mukati memusha wedu. Munhu uyu akafa anogona kumukawo sengozi. Kana kuti pfuma yake iyoyo inogona kuparara iri mumusha medu. Munhu iyeye anogona zvekare kutevera pfuma yake, ouya zvekare sengozi. Tine vamwe vatinogona kusabata zvakanaka, vakaita sana mai. Mai vakasabatwa zvakanaka
vakafa vane chigumbu vanogona kumuka zvekare iri ngozi, nokuti munhu uyu mutorwa. Asi ngozi dzinosiyana-siyana. Ndati kune ngozi inouya ichida zvekuuraya kuri kutsiva. Kuita dzimwe ngozi dzinouya dzichingonetsa mukati mekurarama kwedu, asi dzinenge dziri ngozi. Ngozi dzese dzinopedzwa nekuripwa. Ingava ngozi inouraya, ingava ngozi inongotambudza isingaurayi, dzinopedzwa nekuripwa. Saka tiri kutaura kuti ngozi idzi dzinogona kubatwa semhepo. Ngozi, kana ukapinda mukati mematare, mune pfuma yemunhukadzi akanga ari mutorwa akafira mukati memhuri yekwenyu. Unogona kunzwa chiremba sahwira achiti une mhepo iri kukuteverera. Nekuti mune munhu akafira mudzinza rekwenyu akadyirwa pfuma yake ikaparara mukati medzinza rekwenyu. Inouya iri mhepo inogona kukuteverera, nokuti inenge ichiteverera kuti vedzinza rekwenyu vakadya pfuma yangu. Saka ngozi iyoyo inogona zvekare kubatwa semhepo, nekuti mweya wemunhu akafa wava kumuka uchiteverera pfuma yavo, pfuma yakadyiwa nemi, zvonzi pane mhepo. Saka apa tiri kutaura mhepo yemweya wemunhu akafa. Mweya uyu kana munhu uyu akanga asiri wedzinza rekwenyu, asi ane kakunyunyuta kaainako, anouya achinyunyuta. Mweya wemunhu akafa uyu unenge uchinzi imhepo. Zvakangofanana nemunhu anenge akapondwa. Mhepo inogona kubatwa zvekare, zvonzi une mhepo, asi mhepo iyi ingozi. Saka tiri kutaura kuti panobatwa mhepo panenge pane mhosva inenge yakaparwa, kana mhepo iri kubatwa iyi iri mhepo yengozi. Munenge makapara mhosva pozobatwa mhepo yengozi. Tati tine imwe mhepo inogona kubatwa zvekare, inouya mukati mematare edu, asi iri mhepo yakarombwa. Kune vanhu vanogona kuenda kun'anga nemhaka yekuti vanetsana nemumwe munhu, voti munhu iyeye ndoda kumutumira mhepo. Zvavava kuita apa, vave kunoromba mweya wemunhu akafa, vonopiwa mweya wemunhu akafa nachiremba, kana kuti nen'anga, kana kuti nasahwira. Vobva votumira mweya uyu kune munhu wavanenge vachivengana naye. Mweya uyu une zvaunosvika uchikonzera kwaunenge watumwa. Saka mweya uyu unogona kubatwa zvekare semhepo. Wapinda mudambudziko iri, waita tsaona nemota, warohwa nematsotsi, wabata ichi, waita imwe njodzi, unofamba, zvonzi une mhepo iri kukuteverera. Vanenge vari kurevei? Vari kureva kuti pane mhepo iri pauri, asi mhepo iyi yakatumwa, yakanorombwa, ikatumwa kwauri, ikasairirwa kwauri. Mhepo iyi inosvika ichikunetsa, inogona kukonzera njodzi dzemota. Tine njodzi dzemotokari dzinoitika dziri pamusoro pemhepo inenge yatumwa. Tichatarisa kuti mhepo kana yasvika patiri inoshanda sei. Asi apa tiri kuti mhepo inogona kurombwa, yanorombwa, yotumwa kumunhu, yatumwa kumunhu, yononetsa. Pamwe haitumwi, inotogadzwa pamunhu. Inogona kugadzwa pamunhu achiri mudiki, iri mhepo yeurombwa. Ukapinda mumatare, unogona kunzi une mhepo, asi mhepo yaunayo ndeyeurombwa hwakagadzwa pauri. Kune munhu akanoromba chikwambo akagadza pauri. Inenge iri mhepo, asi inenge yakagadzwa pauri. Chikwambo chinouya kumhepo. Takati pazvikwambo tinonyanya kuzvibata kana takuenda pamataurirwo anoitwa chikwambo pachindevele. Pachindevele vanoti
ukutwala, kuromba chirongwa, nekuti zvinobudisa kumanikidzira mweya wemunhu akafa kuti ukushandire. Saka pachirongwa zvekare, chero pamwe chichizobuda nedzimwe nzira kana kuti chichizozvitaridza nedzimwe mhando dzakasiyana-siyana, asi chiripo ndechekuti chikuru chiripo, mweya wemunhu akafa uri kushandiswa kuita mabasa ekuunza pfuma mukati meimwe mhuri. Zvekare, ngozi, mweya ukanetsa wengozi mumusha unogona kugadzwa pamwanasikana, wonzi takuripa, takupa mukadzi. Musikana uyu paanokura haacharoorwi. Zvokuroorwa zvinenge zvakunetsa nekuti anenge ane mweya waakagadzwa. Apa mweya uyu wakagadzwa wengozi uyu akafamba, anoudzwa kunzi une mhepo iri pauri, asi mhepo iyi ingozi yakagadzwa pauri. Tiri kutaura mhepo dzinouya mukati mematare edu, dzinobatwa mukati mematare edu, kuti mhepo idzi dzakasiyana-siyana, asi kazhinji imhosva dzinenge dzakaparwa nevedzinza, dzinenge dzichida kuripwa. Dzimwe dzoripwa nemamwe maitiro asiriwo, anosanganisira kugadza mhepo pamunhu asina mhosva. Panze pekuti muripe mhepo idzi zvakanaka, imi munenge muchinodzigadza pamwana. Muchirongwa chanhasi ndatsanangura kuti mhepo chii. Ndikati mhepo mweya wemunhu akafa. Ndazotsanangura kunobva mhepo. Mhepo dzinombobva kupi? Mhepo dzatingati dzakaipa mukati mematare edu dzinombobva kupi? Tati tine ngozi, mhepo dzinobva mukati mengozi, mhosva dzakaparwa mukati medzinza rekwedu. Tikatizve zvekare tine mhepo dzinouya nekurongwa kunoitwa mukati medzinza rekwedu. Ndidzo mhepo dzatatsanangura nhasi. Tirikuda kuenda mberi muchirongwa chinotevera tichitarisa kuti kana mhepo ikatumwa kana kuti ikauya patiri inomboshanda sei. Ndidzo tichatarisa muchirongwa chinotevera, mashandiro anoita mhepo kana yasvika matiri. Tatenda ndini sekuru wenyu, Sekuru Makoni.